Hello? Zviri sei? Warova unoziva long time maskanda. Aiwa, ina ndauramba maraundi. Andina kuramba. Ingaona unoziva kuti ndinokanda in time. Murume wangu anotumira mari andina kana problem. But last month mari akatumira about 800. Yakaiendesa yese kumusha mama vanga surunzwa musha. Vaida kurapwa meno mudumbu mavo zvamaida. But yema 500 ndo yanda kuda kujoina round. Wanotumira. Unongoziva pamaranda na problem. Anotumira inde inondobhadhira in time kenini. Inganozizia vanoti murume wangu haana kana kuomera. Mari anodusa. Chinodusa. Babadzi. Kumupenda kupi? My team kugimisa chikupasi kumboona kana naimdiwa. Chii chiri kuitika? Chii chamuri kuita? Kondi kutosvika. Wasi kutitambira kupiko nayo. Kumasuma ndikufa kana ndo zvasipendi. Mubana mdonzo weya kune voice rangu. Voice ndikuboza ndikupa ndisipo. Majokisi anokuita yana. Majokisi rudzi. Mudziko kai? Mudziko ripi? Ndakatoti ndikutaurire pafoni ka zvizobuda. Muri serious here? Aishi. Zvakaoma. Dzimwe nyaya dzinoda kutaurwa tagara pasi. Papi? Garai apa. Ndasingaone Peter. Chii chakadai ichi? Zvakaoma. Kuri sei kuno? Tamurai unenyika nayo kumana ndikada murenzi awe tanenge yari zvakatetse kuti sina kuonana nayo do. Ndiri kuzama kunzwisisa ka. Muri kuita sei? Izvozvo ndozvitoripo izvozvo zvauri kuona izvozvo. Handichaoni ipapa. Muchitadza nekuona? Ndakakuvara kubasa. Tangarini musingaoni? Ndakati ndikataura pafoni ungaite stress mudiwa. Ndikati aiwarekedza ndingonanga kumba ndingosvika totaurira nyaya yacho tiri panzvimbo. Muri kuti kudii kwenyu? Kungoziva rangu basa rekunama kai. Takabva tainamba tatowana contract yataive nayo yanga ine mari yakawanda. Asi tainama manje matengi emagasa aya. Tengi rere manje takurinama kudaiwo rabva raputika. Ndobva tosora maziso ese aya kubva ipapo ndazombona kana chinhu. Saka mari yacho ikupi yanga yakawanda yacho? Uri kubvunza zvemari uchitadza kubvunza kuti ndiri sei naye mudiwa? Ndakubvunza kuti muri sei ndiri kuona iyi? Kaka. Babati, zvinhu zvamunoita hazvisimbori fani izvi. Hazvisekesi. Zvinofanira kusekesera kana zvinofanira kuita zviro zviri serious kai izvi. Handisi kunzwisisa kuti muri kuti ndabofu right ndinyatsotaura chokwadi handichaoni. Bofu. Takaenda kuchipatara madoctors ese maspecialists ese andakaendeswa nemurungu iyeye. Akangatipa basa iri. Asi vakatira zvese zvakaramba. Zamara vatoona kuti contract iyi haichatoita kuti tirambe tichiita basa. Saka ndatodzoka kumba. Semunhu aitumira mari kuno kuti zvinhu zvese ndofunga zvose zvakarongeka. Saka mafamba sei? Zvakapanapa. Ndatozoperekedzwa nekakuona ibhazi vakandisiya pagedhi apa vatondipinza pagedhi apa. Ndangova paadresi inini ndikati ndogara kwakati chivapa adresi kwakundisvitsa pagedhi. Nandiziye. Ndafunga kuti tandimbundirawo kamudiwa nayako mana after a long time yakadai so. Nditori mustate of confusion mune mabhegi nechipuranga. Ndichikufambisa ndichikudonzva nacho kaichi ndokudonzva kufamba nawo handichaona. After a long time mudiwa mudiwa ndatokusuwa kaini mudiwa. Uyanga ari pakai. Kundisuwa? Uri kupiko pipi. Kuri. Kuri kuti ndikungondira mudiwa wangu. Vakomana. Babati. Majokisi amura kuita nenini nandiswado. Majokisi yamuruda kuita iyo. Majokisi ei. Mushara chamusikuona zvemashuwa. Kupese pane simboya kana vangu vasingandimundira usinganditambira kuti murume wangu wauya. Makambouya muchidai here ameno zvamuri kuita nechistiki. Saka kuti iprank here yandiri kuita iyoyi. Nditori nedambudziko ritori serious inini. Handina ini time yamapranks. Mudiwa uri kupiko naiwe dowe. Chimbondimundiro kana ndana nenguva ndisingakuone kana. Mudiwa dai kuziva mafambiro andaita. Ingadai kusuri kumbondidaro zvicho. Kundadi? Ndatambudzika kuti ndisvike pano pamba kudai kuti ndisvike pano kudai. Anga isiri nyore kufunga. Inga mati pamba ndepenyuwani.
machida kuti mutambe eka pamba kuti panzi pamba ati timusha mukadzi iwe ndiwe fana kuchindita ndiro zvakanaka zvakaoma ndandisikuzinzwisisa panzara yacho handinayo munzira umu ndandisina kana mari yekudya kana chii ndatozotengerwa nayo komana yemabhazi vava wachinzwa tsitsi munzira umu ndakasimuka ndisina kana sendi mukutaura zvekuti hamuna kana sendi raundi rangu re500 ndinorotamba sei kufunga zveraundi usingafunga kuti nini ndinorarama sei here neyedu handichaoni kai pandiri panapa handichaoni nditoda munhu anditondibatsirawo ameno babati nyaya yamukutaura itori imwe nyaya saka mari yedu itumira yese makaiti sei muda totamba imwe raundi ye500 saka mari changwa raundi rekutengerana mahonda fit rema500 manje nesituation yapo titatoita zvehonda futu chaizvo zvehonda fita zvichabude bebi nestress yese andandinayo iyi ndachitoto chindito welcome kana yekuti ndauyo ukumba bebi abadi imbomira nenyaya dzakakosha dzinoda kutaurwa izvezvi kuninde sekunhangane nguva yakareba ndakusuwa bebi fika maglazi ndokudii drama racho pane munhu wakamboona asingaona asingapfeki maglazi saka munonara makapfeka maglazi ndada kuti kumutsaina muva kudhara ndandakamira ndichida kuti titaure nyaya idzi nyaya dzinozotaurwa kutambotandara kana ipepi kutandara kwei sina kugonana kana handichambogona kugara ndisina kupfeka maglazi ino ndatojaira zvambondirina kushashadzirwa nombozvida here saka usiri mukadzi wangu here nekuti handichaoni ina handisi kuziyeni makutaura imwe ishu nyaya dzanda kumutsira ichaiti ndiraaakuita kuti nemaishi zvinenge zvichitei pamubinda madikuisa kana kuhwindo saka ndomatambirirwa nepamunhu here kana ane nguva yakareba asipo navedu pakuti huchi hwacho chimura ndowandiri kutoda kaiwa nditane nguva here chaunozvigona izvozvo saka kutaura kuti maziso kana akatadza kuona ndotadza kuona kuti wacho singazvizive here kuti kana maziso asingashandi zvii zvimwe zvisingashandi maziso hatadzise injini kufunctiona nyaya yanda kumutsira yana chida kumutsira kumba kuri kudiwa maruva wandipa uchi kana mudiwa tozotaura dzimwe nyaya dzese unoona sei ndotsvanzvadzira zvekutsvanzvadzirwa nekurapa ndombozvida here ko zvinoda kuonekwa nemaziso izvozvo kutsvaratsvarwa tosaka tichiitwa murima kana yodiwa murima mupi takambobvira tadzima light mumwe musima saka kutaura kuti mazuva ese atararama panotangura isusu ngatitaure nyaya dzine musoro dzandiri kukuti ndichida kumutsira nyaya dzandiri kutaura ndikuti amai vangu kumusha wako vari kuda mbeu pariuyo mari vari kuda mbeu baba vangu akatsikwa gumbo nemumbi muri kuzviziva ndakakufonerai mari yese andakatumira iyoyo chikavha ndaitamba raundi waikushisa raundi kutadza kukoshesa utano hwevanhu energy ndinoto nemaraundi ada kubhadhara asi vanhu vokusha kwenyu vese ndindobhadhara ndakaendesa inge isingakwana muchemberi ndini chikafu yemagurosari zvese kwangu chaipa kuna chinoenda munhu wongoenda wati rapa tucha uchiuya kungoerekana wapadho hauna kana senti matisingasiva mari endatumire ndatisingajambe kana mwedzi 1 zvawo hapana kana mwedzi watakambojamba ndisingatumire mari manga musingajambe yaishanda ati yaishanda kutoshaita pamba kura kuti yaishanda mari mamusingasevhawo mari yedu babati ndopanonetsa nyaya yenyu iri kudhopa ikunetsera makutinzwisisa here nesaidi rangu ndikuzwisisa zvori kutaura kasekundishamisa ndechekuti pari kunzi hapasina kana sendi kana mari hapana saka mimi muchaita sei tichaita sei maraundi amaitamba yawo emaimboita sei mari dzacho dzadzisingamboe kusaitwako iwewe babati kutaurisa ndosaka ndikuti iprenki yakundiitira majokes akundiitira wagara waingotaurisa kubvira kudhara hauchinje izvo zvingadai wachinja nekusaona saka ndingaite prank for more than 8 hours ndichikuita prank chete kuti handisi kuona ndichinyepa kuti handisi kuona
nyaya yacho handisi kuinzwisisa ini paida kuti tisvike. Mwoyo wako shamwari kunyevenutseyo. Baby, handitokuona kuti inini pasituation yandiri izvezvi so I went through a lot. 3 months dzese ndanga ndisingaoni Mudiwa kundoona ndakadai. Mabenefits angu ese andakapiwa nevarungu ndo andakatumira for the past 3 months idzodzo ndichedza kurapiswa neye vachindibatsira kudzamara ndisvike ndizvosvika kuno kwakanditi achenda unoporerako uri kumba nekuti home is always best and when I expect the best from home iwe wachona ndiwana ndakatotori pila rangu rana ndichitoti ndichazingirana naro. Saka please can you give me that love that we used to have. Kubva tichingororana tinambovira tamboita narafufanika yatoita naye. Tikanzoita chidzidzo chekuti isusu munhu hamwe nematambudziko tichange tiri tese. So that sacrifice that I made and hapana musi wandakambokusafisana kuti washaya mari kana kuti chii. Dzamara ndizoenda South Africa kugara kwese kwatakaita tangodanana vanhu zvakanaka. Usagare pamupepiri. Babadi. Ndiri pane problem yenyaya yako. Uri kuti kuti 3 months ndopa wakatanga kusaona. Isekret wakachengeta pakati pedu. Ndaitya kuti ndokupa stress. Wakadi kumuudza ndakaseva mari. Zvangu ndakaronga zvinhu zvinezvo. Wakatsaona kuti ndasakana neproblem ndoinoita kuti waseti munhu. Saka ivo varungu vari kuti ena unoporera kumba ndiani dhokta ari ba. Ndakatozondibatsirawo nezvaunokwanisa kundibatsirawo nazvo. Dhokta iri ndochondoziva. Zvinoda kuti uye dhokta irizvo kana kuti zviziva kuti kana vachiti chenda unopora kuti unge kana wasvika padhoo uzondise price kodai ndafenda. Kashakukai. Waikufenda so isafa. Ndi takataura tese last week ino iyi. Uchitondita baby ndakusuwawo. Ndakatokusuwa kuti uye kuti situation iyi manje inini you expect me kuti ndingo zvitambira zvouya. Ndongo zviprocessa kawana. Kuti kundipa time yekumboprocess. Ndisina makumbusho usina nditambire. Ndinofanira kutambira semwo. Chikuzvimagina uri iwewe uri musame situation. Ndichizvimaginire. Kuzvisirei musituation iyoyo. Semuna kuraramba panyika unogona kukusakana nazvo izvi. Tomboti dai ndandiri ndambouya ndichiti handichaoni. Mwana asina kutotsvaga mumwe mukadzi probably atoripo kudhara. Akatomirira kuti ndiuye. Kana you are the best, you are mine. Hakuna mumwe. Wakutaura noti ndiuri musituation iyoyo. Ndiri kuti mangwana unenge watone mumwe uda kuainirwa, uda kuwachirwa, uda kubikirwa, uda kuita sei. Handimbofanira kaita zvinhu zvakadai. Babadi. Kuti mumba mako mwadzana ndofunga zvikafu zvataikucheka mubhazi zvandaingopiwa nevanhu zvakasiyana siyana izvi. Musaona pakuita imwana mudiki hamuzivi kune toilet. Kana musingaoneka. Kuema kwacho ndakutokushaya. Simudiwa wangu ngaita zongonibatwa kuti bhibhi handitoperekedza toilet. Wakutoda kuyema. Wakabva kuJoburg. Nasi mutadza nzira yepatoiletsa. Imba inoyi shamwari ndaringwa ndisingagari muno saka ndinogona kuchinja setup yemumba. Kupita pamuwangu ndiwa ndichaziva kuti zviri kupi. Endai. Saka utadza kundibatsira unoto. Chandipwanyira mambira newardrobe yangu. Endai kutoilet. Uchindibatsira kai wewe? Ndokondera ndopwanya magirazi acho newardrobe iwo uripo. Amafambirezi etoilet. Amafambirezi kuti ndeta nekuti stress ayini. I have to get used to this setup Mudiwa kana zvikumboziva. Setup sekuti chikodhona ngai straight pakuzoka netoilet. Aiwa, ikona mtidedza iyi. Ndakuzvitira kana fari. Toilet hamukuziva paini. Ndatita kusunungura susuwani. Chisamunoita murume mukuru. Unokufa zvayakutoita. Zviti achina murume mukuru. Sukaimenda toilet. Kambaimenda toilet. Mas mvura ikubuda nekapa. Ndisaka kurwa yainese yani china mumacho. Munhu mukuru anozvitsva china. Asi ndanga